what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Watang di pangwa di waimi ngone piwa naika mushona ndawa kudai nhari wangu ndoda kumbokupisa idzimwe nyembe nemamwe mabhachi handitika nekuti zita randinonyatsoziva ini ndichipendana nakanaka asi zita iroro rine mavamba naika handitika saka ndinoda kumbokubvisai mamwe mabhachi nemamwe mazita todzokera kumashure munhu wandoda kutanga kutaura naye nharo nendoro chikomana chisina mhuri chisina mudzimai chisina vazukuru ndoda kutanga nekuziva kuti mukomana wandigere naye mazuva ranhasi ndiani ende akaberekwa kumhuri yakaita sei? Seni zvangu aiwa mita zvakanaka ndikaberekwa kunikikewe kuna buru showasema na mbuya yangu ana tsime ukupi kwa makaberekero ndakaberekwa panikikiravo iyo ino padombo dzvuku handitika aiwa zvinotinda mumhuri menyu kana muchiri kurangarira nhari mhuri yababa venyu yakakura zvakaita sei kana kuti yakakura zvakaita sei? Mhuri yakababa vangu yandinoziva ini ndichinoyi vamwe vandikana navo kurungu yakaparara asi mukumba mudumbu ramai venyu makabuda muri vangani? Ivo 5 muri 5 kura kuti zvese masara muri muitete kana kuti kune vamwe vakomana vanenge ndasara ini nemuning'ina wangu nikikiri July handiti ari kuharare ikoko ari kuharare. Zita rekubereka ramakapiwa nevabereki nderekutani? Tapera rangu ndezvoziti take sure motsi tategura. Tinotenda muchikura kunzvimbo yamaikura ndira kunzwa udiki hwenyu ndezvipi zvamaimuka pazuva muchiswera muchiita? Mai ndosaka ndati ndirakutisira kumashure shure vanje kumashure ndeyekutiko inini pandaifudza mombe dzangu ndaona ng'ombe yangu ikarohwa ndida kuti undiroyewo kana ndizoenda kudhipi dzangu kana dzako dziri kumberi kwangu tetepinza tese makatemera mangoromere aiwa saka hasha idzi dzaibva kupi dzaivakaberekisa
Saka muri baba vako vaine hasha futi. Iwe tasekuru anga ine hasha. Aiyo. Handitika. Ndokuzokura. Mungarangarire gore ramakaberekwa. Ndiriziva zvimwe ndisina kuenda kuchikoro. Amurizive gore ramakaberekwa. Kuchikoro kwakaendwa. Handina. Hamuna. Handitika. Ndokukura. Ndokuzowana mudzimai. Handina. Hamuna kuwana mudzimai. Handiti. Kusvikana nhasi. Nhasi ndiri muhondi yangu nanhasi haisati yapera. Haisati yapera. Handitika. Muchikura kudaro toti tekishuwa achikura kudaro. Nyaya dzematare dzakazosvika sei kwaari kuti pazozikanwa kuti apa pane nyaya. Kuti dzizosvika kwandiri nyaya ndanga ndatiwa kupiko kwanyamusa nyadati. Kunikikiroko kumakonde. Panguva yekutangisa kuti nyika idi inze yakuti vabhuna hadzisavada kuti nhowera. Takamira kuona kuti mungamaziva kupi kunze kwenyika namukomo nachikerema ndivanhu vandinoziva vandakaonana navo. Vasvika ndovandikikiri mugame ndobva ndikwambuya kwabiri vanga vasati vaparura. Akati kana ichokwadi nyika yakuti mabhuna akuti nhowera. Asi iwe ndotema mapango ako mangani? Mana. Wozoonenga wasura ndiwaonesungisa danga racho. Wopinza mombe yacho mukati imomo. Ndiani aiuzwa izvi? Aisa imomo manji. Ndobva ndaisa bvudzi yake pasi ndobva ombera. Aita izvi ndiani? Waita izvo ukangari wanuko mugabe uko. Okay. Ndiakanotima mapango aya. Ndiakatema mapango aya. Ndobva adzikira. Ndobva asunga mbariro dzacho nenhiki nemakwazo aya apedza zvakanaka. Ndobva aisa bvudzi yake pasi mombe yapinzwa muyemo ndobva aombera. Mombe ndobva yati furu yavera kati right. Ukana yapira kujiwa yasara mabondo chete meitakura sezvanga yakaita. Menda unaisa panzvimbo yandiri kutaura iyo. Igumure wedza. Yakatarisa kupi? Mabvazuva. Ndobva vaita izvozvo. Svikani unapedzisa kupi? Kuchinoi. Ndobva zvaikona kuchinoi. Nyatata akati shamwari. Nyika ndakapiwa nani? Nasekuru ako. Iwewe ndiwodi wenda. Ndobva ndapuwa bhodya yangu ndobva ndaenda. Ndikona namukoma aripo. Mombe yakabva kwavasekuru vangu inonzi pasi pangu. Ndebhuru rakafira nyika. Nanhasi riri kudiwa. Kusvika rasvika pandobva ndariomberera kusvika radi raparara. Ndobva taritakura ndobva tarisa mukaku wakaedikikiri kaya. Kubhowa kaya. Kuseni ndaimatadza makana kabhonzo kakadai. Puna murukunde. Takasvika chikwa takatarisa kana hapana chingati kawana. Ikandai mutumbo yatina kuwana futi mangwana acho. Zvadaro ndokuuya ndokudii manje. Zvika ndizvo zvaita izvi. Right. Mukoma nditi kudii? Mukoma akati ndida kusungwa ndini. Mukoma akati haiwa usungiwe ndiwe. Ndisungwa ndini. Shuka ndobva asungiwa ndokuenda kugara udzingwa. Akagara akanzira vhiki jere. Anyamusa akati na mukoma temai foja nomuchinda uyo. Takatema foja mese muno anasvika kumbowa. Tikatendedza kusvika tasvika Urungwe. Varungwise murungwe tikatema foja yese nechiboje changa chakutumbuka nechinibuda. Tichita chetu chokuchera nikiki zvese nikikiri yacho zvese kumera zvacho zvese. Tikaseta pedza ndokusvika tavhara madhipi 7. Tapedza kudairwa. Ndepakaita sei ndepakanzika mukoma wodira sei yambuka nachikerema kuenda kupi? Kumiri. Ndobva yambuka. Mugaba ari right. Tiita sei apa kati hazviite izvi. Iwe usaura vachienda foja iyi. Enda kuna baba wake. Ndobva ndasvika kunikikiri kwazvimba. Ndikati foja iyi ndisvikawo ndakaona muchinda asvikawo azvitsvaka chiko kuti mwana unyanga bude sei. Ndobva ndasvika ndikati haiwa shamwari. Foja ndapuwa ina ndisapasa mambo ndakupasa iwewe uenda nayo. Asi ukaiteya panzira yamoseya yako. Zvakasvika kuya mangwana mamwe wakasara mazuva mairi. Rechitatu mugaba ari kuuya. Ndikusvika baba wake. Mhanya shamwari. Ndobva ndaenda. Ndobva ndasvikako. Ndokumupa nheko inenga yese. Ndesimba rako ndakuisira apo. Ndokupuwa nzvimbo.
awunike awuwire muno munengwira musiya kuno ndobva yambuka ndobva endako ndobva yawiwa chokwadi wondo ndobva yawiwa kusvikira yadi yapera pari zvino hatisitai zvinhu zvezvo kutiko tibiko pasango tikatauriwa titore nyika Mugabe wati aiwa ndiri kugadzirira zvakanaka ndaenda ndiri kugadzirisa ndasenda kechitatu svikanzi mukuru wako ari kuhwara ari kunze kwenyika kuchipitara ndokudzoka ndokugara ndanyarara kusvika pfuura vari nzika zvakanaka ndinoda kukudzoserai kumashure uye zvakare muchona ndauya kudai so nyatsotorai zvenyu nguva yenyu ndiri pano kana kwandiri kumanyika kana ndikavirirwa ndiri pano pama makarara apa tinorara tese handizvo zvazvina kuimba saka ndati pfuma handei ndoda kutanga kudza kuti akati Mugabe ngauye kuno anotema mapango nezita rake ndiani ndibiri kanyere handiti nyakasikana shoko kuna Mugabe kuti zvanzi uya kuno iwewe rakaenda nayo rakaenda nedhunzi rawo rekwagare kwandiri achienda handina kuziva zita raro amuchaziva zita racho handina kupiwa makuwa akaipa ndakuti racho ndindoziva handiti saka kuti vazoya iye Mugabe Gomo naChikerema vakanga vabatana sei dunzi rakati aiwa ava vairava naiye Mugabe vakabatana kunze kwenyika vazoya muno saka dunzi rakanovaudzai kuti muri kudiwa kuno ndokuuya handiti ndombakaenda Mugabe ikoko ari wani Mugabe achipiwa shoko rekuti enda unotema miti Ngoma akanzi chii Ngoma akazoitaura naMugabe ndipo ndikazorinzwawo ini futi handiti aenda kunotema mapango aya ndokusunga zvainzi uri kuitei achiudzwa wapedza kusunga ningidanga iri ndida kukupa sabhuru ndekuti titange honde yacho igore ripi handambonyorwa pasi ndokunzi tinoda kuti titange hondo right ndobva aisa bhuru riyemu ndobva radi ndobva rafa ndobva anzi takurai munarisa ndika mugomore wedza pamuzasi maro ndokunaridza rakanangara kupi madeke mabvazuva makaendawo ipapo aiwa handina kuendako amakuwa akaipa ndisati angati Mugabe yadi ari wani akazoitipa shoko ndiye iye akaziva nemashoko vadaro mhiko dzavakapanana nemudzimu panguva iyoyo ndedzekuti chii mhuko dzakapasana nedzandikutaura kuti kwakadzikana mawanawo mabhuna hatinhowira ndidi kana manike mawana kuti makunda mebika hwenyi pasango pasina munhu meteura zvinenge zvazara vanozvipedzisa varidzi handiti ndokutora bhuru remombe bhuru ndirani ndirambuya raidzani zvi aiwa ndiriziedza rarene handiti ndokunzi endai munorisa kurwizi aiwa mudanga randiri kutaura iri mudanga remapango mangani mana danga rakanga ravakwa naMugabe ndo makanzi enda unisa bhuru ndobva maniswa bhuru iro ndobva radi ndobva apiwa foja ndobva isa pasi bhuru rende kuti dedede ndobva rati pu ndopfuruta ndobva rarota zvikandiraiti siregai muone kuti reitwa sei honye chaka ndokuonye ndokudya bhuru riye kusvika radi asaramba pachena so zvikanzi sitakurai munarisa muzasi mawedza makatadza kupi kumabvazuva ndovanarandika rakadaro vanga vakutakura mabhonzo ka handinakada jiwa nehonye anga kutaura mabhonzo zvikanzi makaona paine kapitsi kakadai puna muri kunde mienda kuseni mutarisa ndikuenda kuseni ndikubva vatarisa akaona chokwadi hapana iyo mutumbu wacho wenyama yacho havana kuona uripo futi hapana ndipo akazoya kuna kutoneni kuti taura naweza akati kunomeita sei mukoma akati amanje ine mombe handina zvikanzi koChikerema akati kwangu kudande handina mombe kuno asi kundokubudza bhuru rawo ndinenzi chii pasi pangu ndobva rawoenda kuvaisa paya kanzi shamwari wataura kuti ndikati nyamuso wanditi nyadati
ndiwe ni kuti nyika ine inini kuti ndinatanangira ipapo ndakapikwa nani na sawira wangu iwao iwe ndiwe muridzi wacho hey winake yacho ndo ndaenda chokwadi ndo ndaombera kusikarati dede kusikarati rawa pasi rapfurura nikigara wonyetsa pinda kachaka payapa zari ndanyura uko mombe yasara mabonzo nyama yesa basizina takurai kuti nangazi mavazwa meza muzazimeka kwawo ndipara riswa rakantenza kakwakai kudai kusende vandana tarisa tinakona kabonzo kana ilo mutumbo wacha tinakuwana futi akasakanaka chichiripo akata iya zapwi usungu etara za uzapura chakuna wanawo sakanaka kuteta zeka kuti kutanga kuwana ukaje ndikuti kutanga kutema foja asini ndai wewe mkoma inde batwa ndini iwa ubatiwe usanda chikira mamuri wa elimu mwaitaze mitema foja shwana uvaenda wewe kusala ndikutema foja kubva ndikutara munao kuna zvika kweza kusvika tasvika kusvika urungwe kuvarungwa ndanga ndiziyawo takasvika vagomora kuti rinechira ndatai wako mana mugoma atikwire tigara pano towombera tisafu yedu pasi tienda kwatiri kuenda patingataona kuti kwadoka torara kuseni teta basa riri kuzati basa riri ndingatarizia kudhara mabhiba tinawo mbazanti nawo titema foja yedu munda wakapera toona kwati ndazororera mangwana titangiza nemungu kusvika munda yeche yapera yese kusvika vabida sitero vanga vanzukura apa sitero mashure medu svika tapedza kwese ikoko manje right kupfuti mwedzi wanakupi akata futi ametizivi kuti ngadhonese saka manje zvino zvirimo wataudza kuti futi manje dai aripo mugabe wache ndandaona kunetsvaka kune shamwa dzake dzaitamba nadzo anakwira tapfuti zvinoitaona wasipurani yekuti ndimuburidze ndipandikazotumwa ndikubva buda mugabe ndikubvanze zvakanaka uko yako newira usibva kupi kumiri usiyamo achitobuda mujeri akauya avada kuzona nanyadati akaoneka nini saka ndinauya ndatauriwa akati zvakanaka ndobva aenda uko aenda kuye manje akati kwabyangu mugere cheteko hondechi muri kuiwa sei akati atukuwa nomupini nezvese akati azvakanaka ndakudzokera mashure ndobva ndinasara pfuti ndobva vahoresa abi yake kusvika vese vaifamba navo vese vakwana vese zvakanaka ndokuwa honde yapakati ndipakatumwa munangarwa nani nechikore ndobva vauya kuvi kukunikika kwanyadati ndiripo vakaputira nikikiri pfuti yavo nejira pasaiti vakasungira mapamba avo 2 zvakanaka zvikandikuonana ndinasekura imari ikati pari zvino idhora vari muri vairi ndikuona tora mari ndiro kuenda kuvumba ndaombera asekera ndokuuya akati zvakanaka machinda nauya muri kuwa iri mabhuna handisati kuaona akatora zvinhu zvinhu zvakawanda zvikaenda kwava hapana chatikawana saka zvakanaka sekuru zvino chinhu chiripo ndechekuti buta ndinokupa iri rangu riramba riri pamusoro chino kana rakupera mesa pashizha mesa ramatenga mesa munegwe mesora rangu mesa pamusoro kusvika honde yapera musidaro ndobvatora namukoma zvino chinhu chamasiya kudarowo itaise takura miri nacho handiri kuti musiye pano akomana yasvika kuiwa kuindasara ndiri kuti asekuru vaende ndirimo svika kuiva vasiya jira riyera vasungira zvinhu zvavo ndobva vati mbumu ndobva vaenda ndobva vakwira bhazi ravo ndobva vadzokirana ndikuenda rati ndobva vazibva kuno mudzimu nenzi amabika ndobva vaenda kumhiri futi vese vavatatu avo zvakanaka ndagara payapa akati manje vachinda vativa ndikati havanje machinda asiya chinhu akati araiti ndisaendetora ndokuenda kuvadi ndokuvasungudza homwe ndikuenda mubako takagara mazuva 3 ndobva kwaya munhu aida basa akati manje sakuna vachinda zvinoita sei ndikati hapana nindibatsira imba iyi yakuwa denga yakaranga iyi akanzi auraiti shamwari mapango ari panda machira chavo ndechokuti nditakura 1 ukandapo utakura 1 ukandapa mbariro wetakura 1 wekanda apa handikutaudza mbi yako iraire taita zviyemo chemushe tasunga imba yeyi yapera wapfirira ndokusvika mugani panhiki patendwa chiwiri apa koshakwa zipedza chiwiri chacho ndikupa mari yako akati aiwa ndowo nokuti hauna bhurangeti uya kutora mari uenda kutenga bhurangeti ndokuenda ndokutora nikiki mari yake ndokuenda kuenzama ndikutenga bhurangeti ake ndiwangu ine magurosa ndokuya naye akati ndizvo ndatenga izvi zvakanaka isati ndakuziva kuti wadi wavhivha nemukarangawo ati ndinozvataziya
kuseni kusisa churu chacha kata ndisaisa kuseni kata sana jenda indambazi isi churu ripaya hapa aende zake ingwe zimba ndazisiya zake ndishikapende nditara ndimukanda chiruri chosunga wopedza kusunga ari pazenga rakati pacho vaisaba moto shamwari yautore mari yako svikanzi ndimba munzira uma ndina bhuru anenipa chikafu ndikasadza omwe dzangu idzi svinga zvanaka ndikaenda kumwa mvura zangu wagadzika rimwe zenga shamwari ndanapiwa mari yako shamwari aiwa ndisaenda ndida kuti ndikakangairi omwe dzangu dzinga dzatindimara sekuru ndibva vadi ndisigara kudaro akaranga ivauya asekuru ndikuda kuna vache vavuka zvokutizisana asekuru akati ida sipo aiwa handikupe sipo ndegani saona vachinda uya kuno svika andioniziya sipo dzeri kutenga tikadzira tikati asi mabhurangiti akatenga mangani kati kuchuno takatenga mabhurangiti anikwana 4 manyowani nemaponde mana kanzwa zvakanaka sienda kumba mutore negekere pakiti safa taitenga shirini kudhara iyeye nei neafiyeba mpana wacha apa akaranga ita kwa bavura kuenda kuwa kumana kuwa kudi arukanga chibaka chake ndasvika ndamurambidza shamwari asi kuti yautore mari yako yandikakupa kudhara iyaiwa yakasenza kudhara basa raine ndakukupa imwe mari yacho kuti uende zvako andisama kanga chibaka vasumuka sekuru aenda kurukove akanemukaranga kobhurangiti wachireiri kwanditi ndingawacha mbacha dzatienda kwatingatadaidziwa kuirwa wachire kati aiwa tatiriko zvikundinetsa kati aiwa unenge usina kuwacha bhurangiti unenge wacha mbacha dzakasviba tisiende kwatingatadaidziwa andobvadzoka kumba kuti dzambira dzavo kumabiya kundau yatore mari yake ndikutaura pana vanhanhasi asati asumwa svika naye payapa mukomana waye waramba aenda sekuru kuirukova apindurwa vhuri kudaro kuti aiwa mbacha ndavacha kuti iko dzakasviba vadzoka kechitatu vadzokera kuyako svikanzi aiwa pamusoro yasekuru ndakapiwa murume wangu noya kusenza pano kwabva maibvunziwa makanapa sei ndaimukaranga kati ndeiripo kanti zvakanaka ndobva vadzoka ndokwira gomo ndokuya nepfuti yaiswa mujira yaiswa mujira kudaro svikanzi shamwari upenyu hwako hwapera svikanzi aiwa sekuru musandineiziya ndineripa zvangu ndobva arohwa iri kumbwere kanzi aiwa kwachirema kuniendeka ndobva arohwa iri aiwa kwachirema kuniendeka sekuru musandeiziya ndonzi koro kangu samachinda ndachafoni kuchunoiri kati ina handiendi sanzi kati kudini kati kuchunoi handiendi ndega asiti svikanzi wafunga sei kati mukoma womwenye ndiwandinenda naye kuchunoi nachayafoni kwendega asiti warambisisa ndikati kwazvo ndarambisisa svikanzi awaraiti ndikutora futi ndobvananaisa kubako kuya ndobva vadzoka kuchinoridza mbira dzavo ndobva waya mukoma wacho angaenda kunhikikiri kumusangano wesanu wasvika ndokuenda kutora sadza kuenda uji ndobva acha nini ai shamwari asekuita mhusa pano anzaita mhusa iye ndikatopfuragananga ufunge ndanga ndizibvako ndikaona asekura zibibizira naro zvinobva vamusokonyera futi variro rabva rafa ndobva ina naona paya kati asekura angu aita basa zvikuru ndivanipadza kuti nyika iri inake shamwari tandina chaifoni ndokubva tapinda munzira takwerwa ini manje zuva radoka shamwari iri andipa wairesi ndimatatsauka pamurungu uyewe titaura foromani yakati andekuvi andekumurungu ndindasvika murungu iye akati araiti chaifoni ndobva vadaira akandi raiti kuma 8 tida kuona vanhu vasina kubva ipapo tida kuona varipo shuwa akati andiripo ndobva vasvika kuma 8 svikanzi varipo here akandi arimo vari mukicheni umo tikuda mukicheni umo foromani uripo akati svikanzi kuenda vanatona mabhasikoro nemuchinda we vatenda kuyo ndokusana mabi yangu ndakanzi wafura vanhu chichakwa akati muning'ina wangu kanzi right usachitupa pewa chitupa ndisibvako ndikati mai we manyi ndikubva kuurongwe ndinzi kuno wanga usvitsvake aina purani iripo hazvina beipa isi ndikuvatora mabhasikoro ndikubva isopa pamusoro pejipi ndikusungiriwa akomana hatisaenda nerodi takwa nepasango zvakanaka naye moto yedu painaye musango macho naye tasvika mukakwava svikanzi
uneziya kune katandiziye kunene sikandi ndiwe dunzire kuno kupina mbere pina mbere ndikufamba ndikutazama because wa muti ndabuda kumvoni kudundu so ndikata ngokwa cho nenda kuchidziya ndikunoyo sikanzukira tende naye tifamba tasvika kuyo svikanzaiwa sarajira kuno ndavai vasina kubvisa bhutsu nhasi chira chapera ndavai yakapfeka bhutsu dzawasi vakaenda chira chete tichipedzerana ndizvo zvachotaura zvikati right tifamba svikapai svikanzi right Brown iwe take sure mira iko ndamira kusaidoko svikanzi ndida wakatanga kupinda munyika mujono wakatanga kupinda munyika muchinoyi svikanzaiwa ndiri second tese taya panapa tese masecond akanzi right iwo waitungamira vanhu yaumira mumwe uyaumira svikanzi kwaimi vanhu biya kumainge akanzi basa ase usiku uno ndiri kuwira imimi makuya nevanhu ava vanhu ava ndisavadai navanhu ava svikanzi handizvo ndebasa rakanzi zvakanaka ndobwana yabuda futi yakanzi wati ndiri mukuru paindiani futi bhisa mabara akati maiti waikaitwa futi chakaipa mabhatani inawo asi kuti openi inayo manje kuti mafilmzera angu andikaita kuti ndikadzvanya apa ndifanga taunonga nyika yese ineyi svikanzi pasa mumwe wako pasa mumwe pasana mese pasana payapa svikanzi taitadzira seko kanzi zvakanaka zvineni mini ndakafunda here kanzi aiwa muna kufunda nauzeni makaifunda sei makaitora kupi tora futi bhisa mabara paya ndokutora ingi chefu ndokuisa mabara aye vasungira tora imwe vasungira tora imwe vasungira yakaita maingi chefu akasungiwa akaguta matatu nehafu yacho ndovaenda kunesa kumota svikanzi vachinda ndanauraya dara iro kumota apo ndida kuvafundisa zvikapaya kanzi uyai kuti uyai pano ndikuvatedza mutanda apa tigara paya kanzi right nyika ineyi makaitora sei saka tautandadzai nenyika nekuti takaenda magidi akanzi zvakanaka nhasi ndiri kukubvisaiwo futi nei nemagidi handisi kukubvisai nenyika hazviiti nemakano ava zviiti ko nemambo zvinotatadza chakati aiwa makatotadza nyika yangu ineyi mugoti yese maita yenyu ati hapana pane pakanda pane vana vangu kuti vanhu vashande hapana kana vati vanishanda nebva kure muna pasa tubobo chirudzii hazviitiwe zvindizvavo imi akuwapasa tubobo saka ndiye tiri kuwira yacho nhasi inyarapaya kandi imakomana vechivanhu vatauri varinge nechirungu chenyandidi ndikavatiza havandiona zvinanditi vauraye ndizvandikuda akati asigodai matiza akati aiwa ndikutizai ndida vauraye handizvatawaitaura vaya vakati zvakanaka kuseni zvikanzi right samachinda ndatora nyika chibageo mudiko wenyu ndoupi akati ndeuyu akati kanga chibage mufundise kanga chibage iswasitekeni eja chibage vabuna eja chibage yapedza svikanzi ndatora nzungu katwanda ndikenawa svikanzi iwewe vafundisi akati manyamusango kuti tida kunza kuenda musangomo mungati zvanzoenda kurefu ndobvatora ndobvurudza svikanzi mupasa apedzese dzakwana iye akati asati kuvhurudza hanzakwana mupo fumo apise huruva yacho iripo kunongera nzungu dzedu kuisa muni isavasitekeni vecha nzungu dze vapedza mabhuni akanzi right saka uchenda mazumba akona aziya ndatora mazai ndikuenda kutora mazai angu ndikuya nawo svikanzi ya nepota ndikati pota ndainaye mvura ndainaye akanzi zvakanaka iwe sekeni wacho iwewe mbuno bika mazai kusikumba kwenyu ndokugadzaka moto ndobika mazai ndikuwadi ndikuvavhenzura zvakanaka ijai sauti ndikuchavhedza vanhu biyangu michasadza svikanzi zvakanaka ndikudii manje payapa ndikutora mabhambo aya enda nachirira kuyoko gumba rachiranyura tambo yaita pfupi svikanzi muri vafana ndikupedzai ndobva vadzoka kumba ndikutora dhirawo ndobva vajoinisa ndikubatidza ndobva zvikanzi right murungu atasara naye kanzi batanai neakanangako ndikiri maoko ndobva ndabatana kudai so right ndobva ratase ndobhireni wara tadhubhuka takawate takabatana kudai so iye futi yakainana wirawo kusvika takadai svika rari
denga iri rakaita ndika rima rokona pa diki fanga kabhora soka sara kuti kanga kunguwa ikakotesa tapera tesa taidida tiri pasi pacho kudai right pesa payapo vauya sekuru yakati sari vachenda mukamhani upase vanhu butedzwa nesita ndikati asekuru simba rapera ndina kana diki radinaro sikandi ringapere simba tora bute upepe ndikati hazviite zasekuru kuti ndibate bute vaisa butewo kuti ndipepa riri kutaika alright musimbogara tione tagara paya andikanje nemanje wakadi ndikati aye zvino andasimba ndikuti bude ndobva ndapepa ndobva ndakupinda horeza ndapedza kuhoreza zvakaizvo zvipuku kubva uko zvikamira vasakutenderera ndobva zvatera zvimwe ndobva zvamira apa pamota 8 zvakakwanawo 8 span right zvikata sekuru takukutakurai kuenda kuchunda ikati hazvina kumeipa vatakuwa zvipungu mashure takuwa yedu ndiyakaziva yekupedzesera svika muchuna 5 zvakutenderera zvipungu zvese kusvika kunze kwachera saka ndakomana kustatement tasvika kustatement kuyako tanyorwa mushe makatara kuti ndikatara kuti mambo waurayaje gananga svikanzi iye asiri gananga ribhoera ke ndikati hataiziziya izvi takati kuti munhu akatebva ikoko kuya kuzotitaurira kuti ndikikachi mambo wauraya ndikichi gananga svikanzi alright kunyora statement yonyora pedza kunyora tabuda panze saka ndakomana dzokai muno tadzoka muyawo asi ndingandisinyora papepa iri ndikati manje mabhiyi achaenda kupi ndikati kwezvizvo taita nyerere kuti tipidze pamabhuku ache wangazonyora hazviitika izvi saka ndaiwa ndakunyora manyowani onyora pedza tabuda akomana uye kuno kuti ingira iwe tapedza kunyoresa kai hanzaiwa uye kuno tasvika muyawo bhuku harina mavara alright endai zvinite kuzongonepa wanikurokota taenda vakazi tagara takuja sadza matoru uya watinza chaya taenda kuyo tatotsa statement akomana mefana zomujerezi kati tefane zvipiko tikukupa kaiyo handiri kunyora nhau dzedu hatinamboenda kuchikoro ichi ndikunyora nhau dzedu wanyora paya tabuda panze akomana dzokai muno tadzoka kusvika ma5 tenda komba moyo asekuru kuya kuseni vabuda muye muchitokisi vari panze havana kupfeka machira vakatora matimbi vakatora zvikanzara vachienda kunoko ndikati aiwa uko handisvike makatadza kwatonga kuti tiri kumba uko handisvike mungatoura zvenyu zvikanzi kwaBrown mukoma wacho kati aiwa hazviite izvi mudzima handiuziye ndiziya hama yangu asi denga iri hama yangu yati ndizvayaita ndingandauya manje zvana sekuru regezi riri kundisvikisa padhuze handivaziya sekuru acho vanegara kupi kwanegara ndikuziye svika payapa kusvika nhingi 12 vakiri panze hana kupfeka hamine kwakabva mukomireti kwakabva ndobva svika kaita kuima kabata mambo shurudzi saka ndwakadai kati machindaka zvameita izvi kaizvi munepira nazvo izvi svikanzi ndivani akati kwemimi ndimanani ndovanhingi ndikuti vaombera paya ndibvadzokera muchitokisi muyawo kuma5 sadza rauya akati aiwa rinenhuka mafuta handii kumejeza kumefanizara akati handimufanizara sadza ngu rinouya iwe garaba akaona ninge pfuko dzehwawa dzadinowedzana 4 dzaisiwa apa nditwa dzezokugadzikira mukombe dzaisiwa apa svikanzi asekuru vachi wawanda kudai mepedza kwaiwa mumwe akataisa atimwe akanzwa zvakanaka yakadzangu akuru ndengwa makapu 3 yakadzangu yekutedzera ndengwa makapu ndikapuhwa imwe chete kutedzera makapu imwe chete kusvika mvuko dzese dzapera inenge yasara ndeye machinda angu magazo anenge asara ndeye machinda enye akati vari kuvi akati ninawo izvozvi hazvishupe kwandirizi kuseni vari panze naime kumuri kwashupirei kuseni vari panze komuredhi aya aripo akamberera vadzokera mukati kuseni varipo mwedzi dhuwo tiripo akati aiwa
vanhu vangu vaisa kunauka ndavaenda vanachengeta vana kumusha vaisa vana vangu kuchikoro. Ini ndindakatadza ndiri mumwe chete ndefa ndiri mumwe chete saka ndazviite vanotegera kunatidza kuti vafidze kuti makuhwa auye kutaura kuti asekuru auraya gananga iribhoirawo ndiye vasapikira yacheyo akati makuhwa enyu avapika aya ndemakuhwa chaiwo apera mwedzi wapera mwedzi 2 ndobva vachaira Bulawayo ndobva yarongo yakuru ndobva vaenda kutenderera saka torai sekuru mutore madzore mbaya dzawo matonge kuti vadzokere kumusha takuenda izvo saka ndimire vapfekedze muri pakati azviite mbomu ndobva atera mumwe mujoni kuti abate varungu aya akaona vapfuura pangiri ndobva vadzoka saka ndikajana kati vanhu vayaenda zvakanaka tagara pasvondo dhuku yapera machira havana kupiwa vaenda ukachirisa jira ravo resatani rekaki ndikuya naro saka asekuru mabhanditi vheka izini ndakati aiwa hama yangu nababa wangu haana kundipfekedza baba wangu akandibeka ndisina kupfeka namai yangu izvi handina kumuzvipfeka izvi saka ndaiwa ndizvakuti mumwe webhanditi akati mota dzenyu hadzina maingi chepo ndipei kuno ndokupinza gumbo ndokubvaraura ndokubva kanda panze vaenda kweka ndezvaitwa right kuseni akafanira nemachira waenda vari matsira jira resatani mudi mitekabudwa nehembe yacho ndovaenda kweka ndokuvapfekedza ndokuvasona matera ndokuya naro saka ndati baba wangu namai yangu akandibeka zvisina kupfeka izvi zvamaita izvi asizi handina muzvipfeka izvi handikuti muwebhanditi akati hazvina kuipa mota dzenyu hadzina hingi chefu ndokupinza gumbo kuvharura ndokuvhara ndokukanda panze ndokutakura ndakati ndezvaitiwa ndokuenda kupfekedzwa mbaya dzavo akati atongo muno taita vadiki ndovaenda navo kugara kudzingwa kunikwaro kuHarare kuchikurubhi ndova ndazoburitswa tienda kumba kwakomana muningi wavo mwedzi kana wapera akati nanaona sekuru kuti vapenye here hehe ndobva ndenda kurungwe ndayango svondo ndatara navo machinda aiwa tienda svondeni waya akakomana akanzi svondeni ndinoenda uraiti ndizouya aiwa tamanikidzwa nezvakadai ndokadai hazvina kuipa sauri hasi wenyu tabaziko rangu Harare ndaibva kunyika kwekuniki kurungwe ndiandera muchinowe kuseni ndiri kuHarare mangwana nditanzana navo iri anenge akabuda nengarigwa akapinga tagara pai titandara pai kuwandidza chaya shamwari une hama here munyika mukicheni ati handina uita sei ndikati ndikudzoka kumba kudzoka kumba ndikati handikudzoka kumba uifamba sei iwewe ndikati kufamba chaiko chaiko kubva sokangazira kaguta panenge rapunjira pachiva ndinesunga chubi yacho kusvika ndanaenda alright perana paya vedzokera munikiki pasiko rangu ndenzira muchinoyi mangwana kundiri kurungwe mwedzi wagara ndenda Harare enda nevaona ndedzokera mwedzi wagara ndadzokera Harare ndienderera muchinoyi kana ndiri kuHarare mandiri ndikudzoka mangwana kanti iwe bhasikoro rako imotikari chii ndikati haiwa zimotikari kwandiri kuchione makumbo handisei usingabata vantu ndikati haibata vantu bata vantu iremewe akanzi iwe una mushonga ndikati kwa mushonga cho pinza imongo mangu handina mushonga ini kana foja ndaiputisa kasekuru ndisina ndakaregera tasvika tandandzokera kundadzoka ndaindika vakanonoka kubvisa madzirama apa ndirowa risienda kwendona kupi kwendibata papi kutera sikakuita ndona sikapanze tatandara pai mandero ndidzoka ndirara muchinoyi kwenda kuti ndenda mwedzi wagara ndenda kuti kuchinoyi kuniki kuHarare mwedzi wagara kuHarare kusvika ndazi wondiyapisha iwe hadi kuona kuno kuneka ndinouya ndizona kupisa kwaine ndokudzoka ndikona saka ndasora machinda ikakuya shamwari ndakuzisina ndikati sekuru akuna kuzisina sekuru kandi manje ndakabata ropa ndinatambiwa nani ndatikwendesa kanzi aiwa zvaita ndakutaurira ndakuzisina shamwari kudzoka zvako ikuna kudzoka kuna futi shuwa ndova ndaenda tezenika tezedzoka
Sikandazakura kuti akaiganizo rina waraita asina kuipa. Ndadzokera kuno kugara. Svikawanda yapera. Kusvika tezenigara ndikuziya takuzowana Nikikiri. Uyakuya Nikikiri weyo. Uyu kambanje kumakondo huko. Nimuningino wajadati Nikikiri Nyababa. Sikanda magonde nikika ni matunza nyamusa mbisamwe kudiwa kuvi kukuarare. Anda uto amabonda asekura iko kuno kumuja. Sakanaka. Tinika tese pakuye tesika Munikikiri marare. Ime saka nikibonda mapuwa ndande kuti apedze nikika mwezi mutatu asina kumuda. Vatsaka dai. Kunai magonde ata ari burawa ndi wakagiwa burawa. Sikandaiwa. Kwara chiri muno funza mwana uyu sikandaiwa nete mfunza chi ni kurungwe uyu. Apacha timfunza izo. Apati mune mfunza kurungwe. Pamwe ndani kupata mazana achakandaiwa ndo kurunga tinabana ne. Ndagara zangu hapo. Vaenda vatsaka ko. Sikanda ndakwenda kupi? Kuburawa. Pina motika mundege ndikuenda karawe burawa. Masondo matatu ariko. Rikina badzoka manero ndikuna ndakagara pafuranda so. Okay mzimu wacho akabata kuti ndikuenda kunibata rokondo vatapinda mweyo. Sikanda muzukuru. Karaba padewa panikataiwa ndikara pasi. Aiwa muzukuru. Karaba dewa madaiwa ngani meda kuti ndiwe mutsindi. Andisi mutsindi ndikara pasi. Kwenga mbomenyi muna watsa sakanaka wani. Andi garaba dewa nikataiwa ndikara pasi. Magonde. Ndikachea unari wangu ukadai wone tukudi. Sikazi musa ndewe ikawe. Sakanaka. Chefoni ya ubaya. Nakawa wayakuno. Akadanda zapeza basa ndikuya mwa 5. Mafezi yawe ya moto wa mila wese nachukure kunikikiri papa kipagidi. Sawa Nikikiri muzukuru. Makia wanazura nikatai wa makia pase mpurizo wa mambo anavura. Munga zindi ndiripo zanataura nao. Right. Ndagarabe. Wenda mpurizo wa mambo wa kufura gedi babu wawe ya pinda mwiyomu. Takwasi sana tapeza buwazi sana zikandirai. Nakawa. Hazo ndiwa mzukuru wa wanya musakati. Zikandirai. We kakumbuka wayana kwa kanda. Kavarovu wakati. Antinako kanzi. Ndona ure ya mwanawe. Anderwa pamono. Watabuda. Tepesi 1, 2, 3. Kandi naseko. Mataze jipana katabana janda tata. Imi ndimeka ya kanyamusa mimi. Musikumbira simba. Asima kasia mabambo nei. Nikikiri nefuti yenyu. Sikanda. Nibati. Watazakana mwe. Sikanda chukore. Hauna tizi keo. Kana kwa ndaya kutuma wana tizi andi. Ina tizi. Ndipika mnangu wakako. Muda baya hapa sikabaya. Asika mataza chini kati makaya muri tuga ya. Kanyamusa ndika kupeji bute nei netimbe yako. Hazizo ndimu nazeri. Kanzeti nazeri katmai. Kuchicha ndikataza bana jana taza bani. Kanda nzori mkati. Sikandi magodi. Chija itika vamuchawa. Sikandi ko chigaro sikanda vamucha. Sikandi ko tonia kanda. Vamuchawa. Sikandi ko nei wata ndati zarako vaitu ase apa kanda ati zangu yakachera kuchera kunenzi kuchera kuya vakwaniza vafana vesa sikandi wasinza magonde anza kachera kuti munika kumureka daiwa ikomuredi sikandi ko chikora kati ikomuredi ati kwa iwa sekuru andi iwa sekuru yakasira futi ikomuredi sikandi sakanaka wenda kutsakagwara rimuno nango shika kuya kutsaga kuya katwa wakaona kamuri kasiroto tira kamote kako babuna kanyora niki pasikadi yawe Nikikiri izitarawo sakanaka wenda paona kwari kuenda kwacho kurefu nangwadzo asi kuti atadzira kanzi alright ndaona taura Nikika nemunyasara ndakaiga taura nemunyasara ndakati ndipe nyari yacho pita mberi moto inawo svika paiti anyora time gojeki anyora so that watari wana sekuru kandi zvakanaka kadzenike ati ndiwo mwana wacho yasabatisa uyo takubatisa iyoyo
Ndakatenga jira nebonde. Takuputa mapfupa waende kumusha. Zeni kwenda tenga bonde ndokuyenda kanaka. Siniko saronjera mangwana ndikupa buti wenda kumusha. Ndabakisa masasa. Panisika tenzika sekura wena alright. Ndikupoa chipuri changu chefoja chakadai chipipala kati ndokizwa buti rangu. Ndikupoa yangu. Ndikusaza nekwe zangu mbili nikatata sakanaka. Asi unatala banali koko. Bagaleza kanaka ndakamushe mwanitwa mtsago. Sakanaka. Ndikushika pena. Ndasema ndege ndovandarara kusendi kataiwa. Sabu mune ndobeka ndandipana ndikwe mumwe ndipana ndikatarai. Sanzwande nyama kuchengeta panapa. Bagaleza kanaka chokwadi. Mwanitwa mtsago pano. Sikanzwa tanga muno kurungwe we watanga. Namushanga yake watanga. Sikande mune akataiwa nakutanga. Sinu za ndita alikuva kwararere. Sikande amaja ayi watanga nikanda nike watangara. Abedu ndira yawe. Mbuzi zene kwa zapera. Mushanza mwe gandi nira ntwa mushali kwa mushandira pamwe raiso mushongarese. Inakumana yasikangwa iya kumana yakuja mondo musango. Sikanza atenga jamondo ndikati Amerika yamuoneka. Sija moto pano. Taninge katagara paya basi. Kokanjani kata mkocha mkuru waramba. Ko warambire akata nauza jingu warambire. Inayo wandi tete ndauna cha warambire. Watashika kata. Sauro majida ndarambira nini? Ndocho kutoka tata ningatizo zangu mombe mbungwa. Nasuno ndimapumpa harukuya. Ndibiza mbuzi tu. Makudra maendi ndakachengeta mairindi nandi nao. Aso kuti ndibiza bari zvino kuti vaje ziti. Vanite uraya. Aiwa vauraya chamwari kese kero kadaro. Tadzoka kuyo. Muriwo ungaoneka bapi. Tadzapana mwana. Kumiziya muriwo musango kaende matsaga ungaoneka kupi. Takurwa mondo takugoja takukanga. Mazuva matatu richina mondo zawe. Akomana. Mondo zawe yakomana. Madzimambo. Mondo zawe yakanza madongayo. Rare imani imi. Kusika zawe yasha. Sika vangezo kata nikikire pa WhatsApp. Akomana takujiwa pana prise. Sikanza madongi mana ya mutazabwiri kurara. Madongayo. Makuma sese. Masese kata ina ndikwandise chamwari. Ndikupa foja ndinayo. Anzai wandikwandise chamwari. Zirombo hizo azite. Kuzendina ndege ya kanda. Meno zako zona ndasa usaita. Ndinde wapo mashoka acho ndini. Inafuga zako brangiti yawa. Ndikubana nokana foja yangu ndakanda wa moto. Totsimbe yangu. Ndaenda. Ndikalikana ndini sa Roma chinda chokadi. Akapua nana sekura ngoni nika. Aiwa amundije makwe metenda kuti nditete yambuzana chete. Nazo bae nazo. Mwezi mongosa bude waile tubuda kwa kuchena nazo. Munirikuwa onenzi kwa chamatani. Tapinda mchamatani family. Takwira chimusana taburuka. Nazo. Taburu tazika mukakoa. Taburizana. Kumakonika kutuno tese. Tuno uchitatu nopanika gara basi ndakutora foja yangu ndovandesa basi. Enaye wakudzoka futi andisukuda kuendera futi. Ini ndakudzoka ndega. Saka imendero futi nyama zilimo musango ndovandadzoka. Kundisa chavandaya nako. Yakufoja. Foja. Kusika ndasika. Wadzoka tikati terabai. Terara mangwana kuseni. Tikanda ya tsamba zikanza aiwa. Vazi kumotora mapepa mese nikikiri kutwadi. Waone mgwago kuya kuno sakanaka. Sondine inepera. Azikuwa zepeza masondo matatu. Asina kuya. Richina ndra vakazoya. Pota ati sisina. Atakula aurora mavundura. Ndela. Akomana. Mvuri pote bika gupi. Kana pokuita mpota ija hapana. Ndopata pona ni sandori kusika bali. Takanda narikuima mota kuya. Akawa yafanike mapurita ngari pana pa mvura yanga pana wari yanga pana kudara ndimawandirawo yaungana mvura kusika payapa ndikuburuka nikikire muzimu yenzikandu kamwe zikanzia chigaro ndiwo mkuru wa wana
mwana maida kuti afere wenawe zvandikuda ngumire mombe isai apa zvikanzi ndapota zvangu asekuru kana ndikakwereta apa hapana kwandinoona chikwere chekudzorera zvikanzi wata ndiwate zvacho akandina kana kadikiri kandina zvikanzi enda makwereta muvi dzacho dzamaida kuureza munhu uyu sai muvi dzacho kutira ngombe 10 misava ndobva yakambanje kati izvo ndezvazingaite munda munyika mateza rangu isai ngombe dzemuchinda uyu 10 misava zvikanzi kana chikwere chavo hatibvumi atiite zvikanzi akaona kuzviita futi kubva nhasi mukanza munhu atumiwa mazvinza here tazvinza asekuru kanzi kanaka zvinei ndinooreka ndiri kusara kuno mamera munhu ureka ndiripo wanza kaziyanike akazorekwa nguva yacho yoti toya tokombanike kachi asekuru enyu vaenda gore dhu rechipiri ndikati aiwa ini ndiri kuda kuva ndinge namakonde zvikanzi nauraiwa ndikati iye ndiri namakonde handiri murungu ari kuti ndinge namakonde koini mutombo wacho wazotadzani kuti uite kwandiri murungu musimuti makonde ini metsa kuti ini ndiri makonde ndikuenda ikoko ndasvika manheru paya apa shamwari wauya zvako asi matimbi ndakatenga kudhara chimera ndakaunganidza ndiri sabhuku kutangwa ndikochezeka ndingikiri simbi yangu ndikati zviite magodha anopfekedzana nyamusa imi mipfekedzana uboyi akunyika kwake handikupfekedzei zvikanzi auya kunanaro tinakuroera kumukoma wangu kuti asvika kwe zvikanzi dhaki andiningina kanzi munhu uyu ari kuti ndine makonde iyoyo zvikanzi manje wafunga sei kanti ndida kumurova zvikanzi ukamisa mbama imombe ukaisa mbama 2 imombe zvikanzi ndaye mwana wenyere kati aiwa si mwana wangu ndatirova ndiri asi wari wanyanurewa kuno kwandiri rova ukaisa mbama 4 mombe 4 zvikanzi saka mamurera naye ndinamurera kumba kwangu ati kwauya naye sei kuno enda naye kumba kwako ndinzoti wamuuraya chete ndisvikamubva kuenda warinziwa ndira kuseni ndikanziyanike enda kuurunge unatora anhingikire wasiwaureka mamera ako anenika ane chemberi inedi inayanikidza iwe uenda kuurunge handikuziye ndikati aiwa unongoti ndienda kwanyamunga chete ndikwatizanyamuza ikoko pana amai aripo vasina maziso ndikukwira basa kine kuendako ndokunaya nawo chokwadi ndivava here kata ndivava chokwadi chipika wawedi paya titamangoma yacho paya bhururo ngombe rari tatsvaga taisa paya rauraiwa bhururi yeri anyamusaningikira nyamudangu apiwa gumbo romashure magondo apiwa gumbo musara kati ndisingaitei ndiri kutonga nyika ino wapiwa ningika mhepo hazviitei akaikanzaramwa zvako takuti ridimba ora ripiwa ano ndowaritaura mpurisa choaenda narisazika pedza ngoma iri paya titatsengereri tapedza ndivatadzoka ndandadzoka kuti ndinogara kumakonde kusvika ndadzigara kusvika zeya ningika homwe namba 9 ndobva nditora futi urumwe ndovataya kuno kumakonde futi ndovatagadzika iyo ari kushupa nhasi uyu Wilson uyu ndamukwachika ndirini takwachika pasango saka ramachina kati kozoteta sei varidzi chava vasati vauya tekwachika hasina mota takwachika titagara tabva uko tauya kunyika kwako kuno kuningikire tagara panyika patagara magonde kuno homwe yakuhara uya kuda kusina mazi ndiri kuuya wanyaga ndaenda ndiri kuuya ndaenda ndiri kuuya kusvika zvauri vachiita rega zvako ndipfarira asi ndangada kumusiyira nawo zvinazvina ba ina handingaite changu ndega ndinanaudza mwana wenyu Gwaimani tivairi Gwaimani mwanangu uenda iwo pasi nhasi zvawachini waneta svika kasekuru atenda ukakati manje zvandokuita ndezvokuti homwe enda kumochari iwo ndisienda kuisa kujere ndenda kwanyamudangu ndega baba wangu ndokuzobuda kwako zvikanzi waenda kwanyamudangu zvikanzi kusina kutaura kudaro saka nyamudangu akati alright asi handidi handiuye torai bute munamwe paguva rake asi nzara haikona kubiza mazina haikona kubiza
ndokuya baya tandizo zilipo nikatakana kwani zera kuona kuti menziripa sikante kulipa chi ndikameza ndini mazala manungwe ndisera pa msuwa kuti mwana wari zali jwanemba meshe kundilipa sikanzatu kumukuripa asuna kuipa tena yokiza pesa kuika pesa yaita gwara wa ina akoma ini chengetera mumbe zangu izi ndirese nditsage mari mara pakundipa mari ataura na sekuru kuti mari adi aende matora mari majanditi right dadi paya panda ndaenda musango ndakutema mpini yangu ndakweza ndatengewa ndandika ndadzokenda musango ndatema mpini yangu ndandika kurera pera ina mombe idzi tena yako mana ndangada kuti dzine dziri mabhuru kuti vadi vanazive kwangu kuti chi wakawa sinapa dzenai ndikudenewa ndakara kweza mpini yangu ndikutengeza ini right gore ndakuenda kwangu sikandi alright mombe dzako dzakurawo kuti ni zvakanaka asi ndikuda amai adzene misapa nditadzingani ziri fuwadzi ndineze sikanza mombe dzako dzakatengeswa nemwana wa umwe nyamusha ari kubotswana ini iye mabhuru acho ndimetora mombe dzacho meisapa chete zvapera varamba ndokusvika paendadi svikasvika ndawaya kuno ndawaya pamugoda apa tipanekaziyana nemunikikiri nababa wawadza baba muni pano ndikati ndiri pano uye kumba ndikati ndisawaya asi pana ndisati ndapedza kugadzirisa chowaya uya nebuti asindipa ndigera apa kasvika tanyandiwa naye muridzi wemba yakapiwa ibvai pano mugodi wangu ibvai pano kusvika atadi abi yangu apo mapurisa akaya katatu ndikati manje mamunditsumudze svikanditaya bhutsi yakurwa vanhu che ndikati hazviiti makuhwe enyaya takavasvika pagedhi ndikatora roko rangu ndakiya gedhi svikandivhura gedhi ndikati mete kwira andivhure svikavaya mukomana murawa atangada majani mwana wamurawa vanenge wanditowa murawa vanenge kiri wabhosi vaya wakinura pindai svikanzaya wada mudza nhau yase kuti ipere ndikati mayenembwa ndikati manje imba dzindishupe ndidai mupute foja chete sikanzaya wati pute foja matine isidzinorowani chete kwanenge watadzi ndimetanga kubvunzana nawo yezo vanenge watadzi sikanzaya wati rowani kupera ndikati watai sikanzi kwa mota iyi ndikati mota ndeye hurumende sikanzi kwaimbwa ndikati imbwa yakabatwa nomunhu aisi hurumende uisa kuno chidhina ndagadzira chidhina changu ndaisava ndikaishamisa chete mukamwe ndeisafoja mukamwe ndetsira chidhina ndeifanya musoro ndikanda kuyeya imwe yacho ndouraya ndoya imwe yacho ndouraya kusvika dzidzapera mhosva iri kwamuri sikanzi aiwa mhosva yapera handitione kuti mumuri kuti ndapinda muridza mapepa ndeupi ndikati mapepa ndeuyu ndakuta mapepa ndoverenga mukuru wacho pekati kwewo mukuru watidaidzira chii mapepa akakwana vakabvumwa namugabe kuti vachere pano akanti aiwa ndikuti vachere pane wakamubvuma sei ndakabvuma ndingaziye sikazi chauri mapepa kodzorera kumba akati aiwa ndati muparure kukomboni kwamagaisa uko kune mamwe kupfupi uko kune mamwe iko kumurereka kune mamwe muchinoi kune mamwe Harare kune mamwe kumugabe kacho kune mamwe sikanzi mukomana akachenjera kudarasa akati kundikali kuchinjera ndaziyani ndinitorera sikanzi aiwa pina muri kana kuma sikanzi asekuna nemhosva sikanzi taura nawo sikanzi asekuna nemhosva ndikati ndemhosva ndei sikanzi maitsamidza kupinda muno ndai ndakurapidza here simapinda sikanzi manje sateta panisa kuti yase kuti tina ndimuna sauchitokisa vamwe vaisandidzoka inawo right sikanzi tipe chitupa ndikati chitupa handina sikanzi nai boki asekura kwavata handina chitupa kati havana chitupa ndakavanhonga ini vari pamusoro peguma apo panenge padombo refu iro vakagara vakafukatirawo ndova ndavatsata ndova ndavabata ndikati manje ndiva ndifanira kumbira munyika mavo ndova ndadaidza abi yangu ndova ndavabata ndipatakavapfekedza mpasha dzavarikapfeka idzi sikanzi sikanzi tikaenda nawo ava teiti tiri kuenda kuchinoi tiri kukwira makoma ekusvika mafuta apera sikanzi hazviite izvi tina nawo motikari handirambi kundekwira atiende sikapeya wati tungu mukuru wacho akati zvatiremera izvi hazviite izvi ndavasare panapa ndobva vandisiya
Ndovazi zoko ma 5 nikajanza na uyapera inakupera nenda kuseni sikandaiwa na uyanza yapera seko nikataiwa kanti alright mina ndotaiwa nikata tipeza mafuta mahara tena nitoka zangu nikapwa na siku langu kuseni pena jangu muromo nacho sikamchino hili sikakuya ini ofisi ya pakadaiza kuti na uyapera akadaiza dori saje no jaga zakabona dori undi kada ndipelekeze ko kimi tapinda kera basofa ba tikwaze sana sikandi tukuye mure ne seko nikataiwa imi ndimune nawo sikandaiwa tia mure seko atina nawo nizo vanhu vangu vakauya kuno vangu makati kudi sikandaiwa nawo yakapera kudhara ikataiwa yangu haina kupera ndida kuziva kuti inopera sei nekuti mari yangu ndaiya nayo ndikuenda kwaMugabe straight nhasi kutoka kwezwa ndingatosvika kuMugabe sikandaiwa kusvika ikoko sekuti ndipudza basa tese ndikati ndezvandiri kuda sikandaiwa sekuri kuti manje tikamuwedzana nenyu manje zvakanaka izvozvo zvikati imi ndimatanga nekuda kuti munhu akane mapepa akakwana mbuya meita izvi aiwa yangu haina kupera ndina unasvika kuMugabe nhasi nguva dziri kunge kuti nguva ipa wachidzenyu saka 8 ndikati manje ndisvika kuma 10 ndingandasvika saka ndapota please seko musaite zvenyu izvo ndapota please nawo yapera ndikati ara ndipe pepa aiwa pepa ndimukupea seko ndapota zvangu yakonda ore ndikuperekedza ndikati aiwa murekana nemota yako ndine mota yangu ndinotsoka dzangu kwandabva nako asi kana watsora chokwadi ndida kuona vanhu vako vasina kusvika kupi kupesi kwangu vakaichene ndikuya kuti handisaya kuno wacho ndari ndasvika kwaMugabe saka ndaiwasauya chokwadi ndandadzoka saka ndikanja ndimaipedza seya seko ndaipedza ndiri mapedza ndaita kandi alright tagara svondo aya mapurisa kabi yangu avapo ndasara ndigani pangodi azakuru tapuwa mbudzi 4 timapurisa 4 tapuwa mbudzi nemukuru wenyu hanzibvai pano ina mbudzi endai muna jago mana kuti munditakure chera idhaga iri masvika ikaperera mafucho ndinawo mapiki ndinawo masvika ikaperera dhaga iri ndinoenda handiri nemota dzenyu ndina netsoka dzangu menda ndasvika pamwe Murambo yakuno ndazvokutaura mapiki kavati ndinawo chera naga dzako tivatakure handandizvigone kandi manje sarana vaenda mazuva mairi mechitatu vaya mapurisa ndadza kusumuka ndokuziva vechikadzi vangani vakauya ari 4 zvikandisa tinatsitsa kwamaningi nasekuru tekutembedza naye ini ndembudzi dzamapiwa kuti munajama zitaka naye handisumuke ini sikanzama ndisumuka mundinosumuka tsara mbudzi dzavabatwa mbudzi dzavaisa mota kuyapa pamira shamwari pataruoko negumbo ndikati handisumuke hamundigona kuti nditsumudza asi mana ndasiya chituru ndagara papato vakapinga ndipakafira sekuramba tsumudza itete iwe atisiye tiende tina jambudzi shamwari tovaenda sikanza ndinanatora yekuningira kunakasva ndarume asingasina tsitsi anoenda jeti auya ari 2 asvika kumba kwake kanjeni kwanza andakudaidzirai mukona agere panzepo mazvinzi anigara panzepo yandandange atarisa mapurisa here sikanzi asungwa mbudzi dzawo 2 asungirawo muti auya navo paya vanza nhasi sekuru mauyiwa nemasikere muchiva muri kuenda nhasi ini masikere miwaya nditeseka zvangu asi masikere maya akwamana vaya kuzosunga ini nechokwadi here mapepa anga akakwana zvinoita here sikanza sekuri kana mapepa akakwana hazviiti ndikupa semuerenge ina ndigone kuerenga ndikupa sendimuerenge ndinawo ari mumba sikanza aiwa ikaibudza mapepa enyu Murambo sara kutaure nawo izvi taenda izvi tinambudzi dzavo kupana ndiko vaenda kunakasva saka mbudzi dzavo baya vacha vakazopera saringana chapana kuzoya mupurisa futi kusvika ndazebvapo ndazouya pano pano ndine 8 years pano nemashango angu ndingisoko nemazviza ndivava nemashoko edu atatara pano vaMugabe pavakavakiswa danga nekuiswa mumbi ipapo kuti vanorwisana nemabhunu handiti uye ndikuzonzi
mukaona bhonzo rakadai mubhunu avo mukunda izvozvo hondo yakazoroiwa saka vakazonzi kana muchinge makunda muzoita sei kana makunda mebika hwenyu pasango zvinenge zvasara vane zvipedza varidzi zvino hazvina kuitiwa sei zvisina kuitwa vanengotiwa ndikavainga vaneti tiri kuita ndikavainga tiri kuita kusvika aiwa varidzi vauya akati aiwa pachikono ndivateedzera chii ndikondipa tikasadzira madzimambo ndipateedzera mwawa wedu tanyura tsamba taenda naye kubva muchinhoyi mapurisa edu apa tsamba yacheze nekwamambo kwese taenda Harare kusvika kuye kwakati vakomana zvekuti mamanhikika chii hurumende haipo yena kunagadzirwa mambo kupi kwana Seke huko asi mangwana mandimoya netsamba yenyu zvakanaka tikati aiwa wakati ndi masekeni here watapasa kati aiwa endai hofisi tataenda aiwa sikatadzoka naye kutsamba yedu kwangara tagara mandi yasvika sikandaiwa vateregai vamupumura tena nechipiri chipiri chasvika takabva ndina sekuru awanhingikiri baba vadzanda vataenda tasvika kuenda ona moyo naye tasvika watipinziridza kwatanga tida kuenda svika kuimba yanhingikiri vaitongera nhingikiri sinevhi svikanda sekuru garai chituri ina varidzi vacho vachitiza sikanda aiwa ndinovadzora ziri garai ndivandagara chituri chiyei gaba hana kugara chituri ichi kana iva tina unasana kugara chituri ichi imi ndimi ati wane kuchigara ini manje mendigadzira chituri chine roba inini sikanzi aiwa ndoti chetima takunda ndivandagara takagara kubva ma8 9 10 ndivatabva uko ina nzira yatabva naye mandisiza kwakuti kuenda nekupi sekuru ari kuona rekei kwabata ruoko akati aiwa ndisebaba wangu bata ruoko ndivataenda sitati imba ine mandiisa ndizini mandisiya nzira yangu sikanzi aiwa tikudimurira tatenderera tisasvika pedzai bhutsu pedza bhutsu ndisangosvika kuya atondeka ini putai focha sekuru ini aiwa focha ndine yangu kanzi aiwa putai focha sekuru puta focha imoye makundikoresa kanzi aiwa korewai kusvikira ndisaziya kana ndakaya sekuru ipapo ndikanzi aiwa chekutanga ndikuda kuti ndione kuti tsvimbo yandikapiwa ini nari dzakuda tsvimbo dzawo kuti ndivadzorere nhasi handisina maziso negweche iri kupi netsvimbo dzawo ndikati alright sende pakabvunza kuti konhingikiri bhengi remari yakudhara yei makatora here kumabhuni kwacho kuti meve nawo pakuti ari kudiwa nari dzacho zvikanzirira mukafukatirira akati aiwa hafu iyi kwe wakandokona ndiani zvino tikuda yese vakatirisa chirodziya tikuda mari yacho iyowa zvimari zvenyu zvamukupasa vanhu izvi zvimapepa kaizi handizvidi kuziona munyika mano ndazvida kunyika zvine ndobva azi ndaiwa hurumende yasaina takati zvakanaka tozoenda muchinhoyi kusitipase chinhu chedu chauya sindisunganidzana nevekachinoyi taungana vabhedhi vada vaparamuka ndevakuru ati aiwa tiri nhuta bastet so nhuta makaiona kupi alright simbe chitesiya munomu endai munawirirana kumba kwacho taya kuno tingawirirane ungai kuita zvake svikana nhasi tangotumba kudai saka svimbo nenhekwe zviri kupi svimbo nenhekwe dzina Mugabe naChikore zvino zvapasiri kuzadzikiswa izvozvo pane kuti ndishupa mukuru wangu kuti ndishupa ndangogara ndabva ndanyarara onekati anoita kuti nyarare nyika hatina yakatowa sotora kuti katona mabhuna hazvina kuipa tangogara pasi pamuti patigera hatina chimwe chinhu chatina kuenda kwamambo achari kutaura kuti mamboende mwedzi unouya taenda pfundo 5 ati nechangwa pfundo 5 nechangwa kuti tione masainiwa kusvika ndati aiwa ana mukutumiwa aiwa makumbo anyura munhumbu siyai zvakadaro pamwe aridzi vakanda vauya ndivasagadzira nyika yacho taita vanaka hatisaikona
ndeba ngikiri vakuru vangu. Zita rekuti Chipenda ndarakabva kuti abva kuti ndawanda Chipenda changu ndizikuenda wanda ndacho kumapuna unga kaya zvinaya ndisiridza ndinabva ndisisina chakajiwa ndingikiri nemuchenje anondivezera vana vako nekuchiveza shoko ramukadi sekuru kuti risvike kuvakuru nderekuti chii ninhaurwa yatataura apa ninhaurwa iyi muchibva pakauya mugabe nangomo kwamuri nezvinofanira kunge zvichigadziriswa nderekuti izvi zvirikuda chii tirikuda nyika yedu chete hatina nyika vana ikachuna yatisisina tirikuda nyika yedu kuti akaivhara ndiani chete kutakatarisa pazvinhu zvinofanira kunge zvichizadzikiswa makapanana namugabe tsvimbo nenhekwe nezvaifanira kuzoitwa zvaida kuti inini ndive ndakatendewawo kuti wakaita basa ndizorera zvinhu zvangu nanasekuru angu vasindaira kuti wakaita basa zvinapa hapana svika mazisa handisisina ndida nyika yangu nekutendewa kwangu ndizvinhu zviviri ndapedza zvangu mukanya hamene muri yangu kapanga ndikupodza ade mindura anepindurawo vasati vaenda mukanya wabvunzwa ruedza kuti pazvinhu zvaibva kumasvikiro zvichinzi zvinoda kuzoti zvizadzikidzwe kana mapedza hondo iyi zvapati zvinoda kuzoteurwa kana kuti kudzorerwa kuvaridzi here ndo zvandanzwa sekuti zviri kubvunzwa kuti mimi kuti mashoko enyu mimi anoenda kwaanoenda havachanzwawo zvamuri kudai nezvamunoshuvira kuti vakwanise here kudzokera paya pakanzi vanonobika doro musango riteurwe vaite saizvozvo uyezve zvinoitirwa futi kupi zvimwe zvezvimwe zvinoda kubatsira sei ndiri kuti shoko iri ribve mumuromo menyu nekuti handiti mafamba mahofisi nemahofisi zvichida vekumahofisi ava ndo vari kuvharira nyaya iyi saka ndinoda kuti shoko rakabva mamuri mimi kuti ona shoko randiri kuda nderekuti zvakati zvakati nekuti zvakati zvakati ndio zvakanzi zvinofanira kuita sezadzikiswa nekuti kana zvakubva apa shoko harizvikwe ndosandi kuti shoko iroro ngaribvechi mumuromo menyu izvozvo saka ndadaira kuti aiwa tida kuti iko zvino ndakaregidzwa pokubikira wacho tienda pachikono mukono pachuno yapa pakatangira honde yacho tibika doro redu titora mugomo yedu nembande dziri dzefoja temwe education yacho wese nehofisi dziri dzese tenda Harare temwe anikikama titongera mose tepedza kubvisa rochiro parare rasinifi tienda kumarikisheni yedu temwe zvose zvopera tienda naisana mumvura tegezesana nemamwe mashoko zvakasaitwa izvi hapana nyika ichi kwaikuenda tikuenda kuti kuerekazvo hapana kwaikuenda yakuti kurwere ndikwaikuenda tangu tisafundisiwa zuva rirete chongonzi nyanga ritaziya ko vana varere mumasangwa vanofana kunatowa panda kukombewa vanhu 7 vai vari pachino yavo emusango vaye vafira vari vane muno vari ikoko vanitovaye kwavo vazienda kunake kunadi kunanekeza kwavo chete tapedza bhora ivo 7 vepachino iyi pane zvakamboitwa hapana kusvika nhasi hapana semusina kuzvita kondezvita nhandi vangu ndezana ndega ezo ndikangogara ndiri nemhuri yangu hatichati ndiaikanda chekuti mamera chaya nebaba hatizi kana mombe yeine baba hatizi tikati vana kusangoda here kusaziremekedza here kusazvikoshesa here kushaya hanyu here chii aiwa ndakatarisa zvangu inini vari kwachino ndavapere tisaitonge nyika ino nekuti ari kuda ukuru
regai ritikaidze
taitara mumakomo nguva yehondo aivakaimanya taitara mumakomo nguva yehondo aivakaimanya vakomana vasikana magorira mumakomo aivakaimanya For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.